blessing ndiwe chanamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa avo mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$1,500. Saka zvoidi Victor achitaura kuna blessing. Rudi rwake rora aripo. Mukadzi wacho ari peri. Vana vavenyu ngawe taurai tezvara taurai kuti vakawanana here, vakatizisana here, vanowana here, vakumbogara vese here. Muronga yamungade kupa inosimbisa renyu makazogara here kana kuti hamuna kugara dare rekuti akurora titaura mibvunza ndakupai mutaurire dare yakaita kuti ini ndiri kumangara inyaya yekuti mukomana uyu akava pamwe hanzvadzi akaisa hanzvadzi yangu pamwe obva airamba. Anonzani hanzvadzi yako anonzani Panache obva aramba hanzvadzi yangu asi achiti yanda pamwe pacho. Saka ini nyaya yandigoni kuita ndiendaye kuna mama okunotibatsira. Saka patone mwana aiwa asati andi mwana ari pamwe paesi saka akati mwana mwedzi mingani mai munhu hamu 4 months maidanana iyo blessing niwaberekwa waone waberekwa waenani mama ndawauya pati seledzanayo waugara kure nemukadzi wavero asi avandope waugara kure seke usamborara mugubezi rimwe chete mai takupinzai munyaya iyi nekuti ndimi mubereki unonzani maizita Patuma Kamini. Tuma Kamini. Waonyera paipapo maita wapinza mudare nyaya iyi kuita kuti vanga vachiona kuti zvinotaurwa nedare zvichigadziriswa nekuti vazhinji vacho vana mai ndo vanorambanisa vana zvakare kuti handidi muroora uyu ndinoda uyu vanochuzira vana right titaurire blessing kuti hanzi wakandipa pamiri ende wandipa pamiri hauchandide andipane 4 months asi mwana unomuda chekutanga nda kutaura kuti pamwiri panogona pari pangu achitorapa asi ndechekuti mwana pakatiziswa kumba kwedu takamugamuchirawo semunhu anganzi atiziswa kumba kwedu asi chikudzo chekuti pangata kugara tisi anga asasatedzere mitemo yekumba sezvo anganzi ndeyekumba kwedu. Pekutanga aimbobuda achimbotaura kuti ari kuenda pakati asi zvakazoguma akutombobuda asasataura dzimwe dzenguva aimbotaura kuti ari kuenda kumba kwavo asi wekumba kwavo wacho waitaura kuti aimbouyawo zvima minutes obva aenda
tisina kuti aende. Saka inini wacho semunhu anga ane rudo nekuchengera unokazokomana ngokura mune kuchichengera. Saka hatizozivi kuti aibuda achiendeka uyezve aita nesei. Saka pane umwe munhu wapo wakamudziye kutsenga itoripora chipepo autsenga ako zvinhu saka bisa kuti chimwe chichiri saka ungawapuwa zvingano saka akazononoka kuzoya kumba rimweteni obva avharwa geti zvakanzi dzokera kwawanga uri ubva wauya nevanhu vakuru wachitsigira kuti wanga uri. Saka akabva aitwa seizvozvo akabva adzokera vaanga ari akauya nevanhu vakuru vakataura zvakataura. Takazoona next day racho I think 2 days after wabereki wacho wachiuya kumba vachikumbira mwana wavo kuti achidzoke kumba kwavo kuti agare kumba kwavo. Handisizivi kuti kumba kwavo kacho ikoko waimudza zvinhu zvekuti chii kumba kwavo. Saka inini semunhu ane rudo ndakangozivogamuchira kuti wauya kunotora mwana wavo, asi rimwewo side ndenge ichititi saka iye mwana uyu kuti anzi azva toda kuzoziva kuti mwana wacho anenge azobudawo ndevanhu because inini wacho handisiwo shuwa nezvacho zvenhumbu yake. iyo wadare kuti ndiri kupokana nenhumbu vanga ari kumba kwedu, tsoka dzake dzanga dzisina kutsarukana. Asi iwe unoziva here kuti munhu ane pamiri anotomuka behavior inochinja. Mumwe anoita behavior yerutsoka chaiwo, kungofamba kungotendereka. Umwe oita behavior yekutaurisa, umwe mai wako anoziva zvinoitika pane munhu ane pamiri. apo usati wati paakazobva kumba kwavo achiuya kumba kwenyu akanzidzokera nani mati akanzidzokera kumba kwenyu unoona vanhu vakuru akamudaro ndiani? Akanzidzokera kwagari ndi mama ndo wamwari pamusoro da pandinobvunza blessing ataura achiti inini ndakamugashirawo semunhu handizivi kuti ada kuti munhu akaita sei. Ndo zvaataura kuti hanzi handina shuwa inge rabuda vanhu, hanzi handina shuwa kuti pamhiri ndepangu here kana kuti chii. Chepiri akataura kuti paanga ari pamba pedu anga aine shaire kufamba asingagari pasi. Ndo zvinhu zviviri tasamaraizwa. Iwe kutaura chii zvimutaurwa izvo unoti chiinazvo kuti hanzi nhumbu handina chokwadi. Wakanga une vamwe vakomana here kana kuti simudza izwi kana ndisingazivi mumwe mukomana than iye. Pandakasvika kumupapa avo ndakatomborara panze musi wandasvika ndarara panze uchibva wazondipinza makusema. Dziri nyaya dzekuti ndaifamba mazwi 2 andegara kutaura nevanhu avo maswera sei mamuka sei, ndanga ndisina mumwe munhu wekutaura naye. Dzani dzimwe nguva zvaindipa shungu yekuti ndinonokudza mai wangu kuti pane zvinhu zviri kundinetsa. Dzimweni dzenguva futi ndaibuda kubuda ndaibuda handiranda
but musi wati hanzi ndakabuda Unochiendepi? ndaenda kuna mai wangu Tiziye kuti waenda paataura achiti hanzi ndakazovharirwa gedi ende zvechokwadi ndakavharirwa gedi musi wacho ndairwarawo ndichibva nenonotaurira mai wangu kuti mama kuno kundarwara ndaita zvekuspenda dhokodheni ndiri ikoko semunhu airwara semunhu aipekwa namai wangu ndozvinhu zvandakaita ndichibva ndazoenda ndichinzi ende kunotora vanhu vakuru kauya navanhu vakuru vacho vachibva wataurirana wakataurirana musi wandazonzi wandatorwa namai wangu ndakaenda kucliniki ndiri kucliniki ikoko pane zvinhu zvandakaudzwa kunzi bp yako ikaramba yakakwira mwana wako anofa sani zvakandibata mumwoyo ndichibva ndafamba kuenda kumba ndichinoudza mai wangu kuti ndizvo zvandaudzwa. Okay. Changamire vanhu vechikomana zvavari kunyanya kuita kana tomboti varume vanogona kuchiva munhu wotodanana zvakanyanya asati ati ndaita pamiri paanongoti bedzi ndaita pamiri zvabva zvatanga wakuda kutanga tunyaya wakupinzana mai wana mai waya wamwe wanobva wadairirawo zvinhu zviri kutaurwa nemwana wavo vari mai vari kuziva kuti mwana wavo ane mhosva yekutora mwana wemumwe munhu asina kuroora. Isu tinotaura kuti vanhu kana vachidanana mukanga maakuda zvogara mese pabonde rooranai. Kana usina kuroora wanga wamukumbira kuna ani kuti ndoda kurara nemwana handiti mhosva iyoyo kare. Saka ndiri kuona kuti zviri kungoitika kunewa zvikurukuru vana vakomana vazhinji vacho akangoti musikana akangoti pedzi ndaane pamiri yatotanga mukomana haachadi ende kutaura naye zvanga zvakaoma ichokwadi. Mai kazhinji ndo vanofanirwa kuumbiridza mwana kana muroora kana ari mwana muduku motogadziridza ndimi kuti watouya wochitoshinga sezvekutaurwa nasisi wacho. Asi mamiriro azvakaita papfuma zvinotokodzera yakutondosvika kupfuma izvi zvinofanirwa kunge zvichibviswa kuti satezvara watoti tauna pfuma here nazvose mukaita staira dzipi mamiriro azvakaita ndopazviri. Blessing unemunhu musikana wanotarisira kuroora vangani upi wacho upi wacho une wani upi upi ani anonza uimbai ndo wanotarisira kuroora uyu panashe wakangorarwa hako naye waifunga kuti zvinoita sei pawaita bonde naye izvo taingoita zvekufadzana izvokova nemusikana asi musikana zvivi kuti zvichazosvika sei zviri kuzuva ranhasi. saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chairo nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka rinenge riri hure. kuti riri hure yatika asi titi kana uri kuti harisi hure kabva musikana wako zvemukadzi wako because hana kuimbaika zvinogona kuti pamwe ndimuroori asi kuzoti kuzogarisana kwedu pamwe togona kuzodetsa kozi before tatakamborambana saka takazorambana ndo pakazoudzwa kuba kwedu saka kuti trustworthy yake ndimugamuchire kuti wakamurambana nenhumbu akasati saka nhumbu yakazoita sei marambana akazodzokorerana akazoti inini ndakazongomubvumidza asi ipapo hatina kuzombora tazomborara tese saka kuti nhumbu yacho 4 months manga matorambana hauna kurara naye pa4 months tatorambana kare ko nhumbu ikazoonekwa iri yako iwe uchiramba nhasi mudaro
kana nhombo yakazobuda iri yangu tinozoitawo zvikwanisiro. Zozoita sei iwe unoda kuti handina kurara, unozoita imwe dhauti kuti ingange iri yangu sei iwe usina kumborara naye pafomanzi? Ipapapo ndogunotadza angu kupapindiro zvakakwana, asi iye mutauriro waaiti nhombo yakabata before kana kuti after inini ndayoramba naye ozi it's been 4 to 5 months tarambana. Ingagoti before after marambana iye after inogozoita sei? Nhombo yakazobata inini takarangumeizeurina end December. Saka iye mutauriro wari kuti ari kuti nhombo yakazobata February. Saka ini handizozivi kuti how come kuti iye ari kuti yakabata February. Hanzi makapedza kugara muna December mese nhumbu dzazobva February zvinoti chii? Mukomana pandakamuudza kuti ndane nhumbu ndokopakatanga makoincidence ese ekutanga kusada kutaura neni. Nange murodhi chaimo ndaiti ndikada kutaura naye anga asingadi kutaura neni. Ndatomuudza kare kuti ndane nhumbu. Makoma ndakainonogara 2 months. Arikutaura kuti akakuudza iwe muri kutodanana kuti ndane nhumbu, paakangokuudza ndopawakauja. Ipapo tatorambana kare. Vararamese. Wadzari nhumbu yakaine 4 months. Kumba kwenyu akagara 2 months. Akagara kumba kwenyu nhumbu ine 2 months. Nandichi? Akazogamba kwenyu nhumbu ine 2 months. Akazosvika kumba kwedu nhumbu yakutosvikawo is 1 month. Ozibva kunoku ndo yazosvika 4 months this month kana sumakakanisa. Haimbogari yazivikanwa musi inobata chaiwo chaiwo newe. Kana iye futi pamanototadza futi kuziva kuti pazvataita izvi tinoita iwo kuti uzotaura kuti ndane pamiri ungouya anyatsozivisisa zvedu pamwe anenge atopotsa mwedzi kana mwedzi miviri otanga uyaziva kuti ndane zvashata. Saka iwo usatiitire kunge unobva wang'anga yekuziva uye chimwe chinhu chakamire uyo akagara nemwana wake asina kumbokumbira kana kuna baba wake kuna vabereki wake. Saka chake ndechekuroora musikana waakaisa kuroora kumanikidzwa hatimanikidzwa kuti roora naye, but toda kuona kuti right nhumbu sekutaura kwaari kuita kuti iye ari kutaura kuti ini ndakapedza kurara naye December, nhumbu ngemuna February. Hazvi mazuva anofamba nhumbu kwatosara 5 months. Saka tinodismisa dare iri tomira mwana wedu ozozvarwa. Kana azvarwa mwana oita ma-DNA test nenhau yekuti aramba anenge akupuhwa mutongo wakasimba nekuti aramba zviro zvaanodii anyepera dare. 1 anenge akuripira dare raanyepera. 2 ozopuhwa manje ma-damages anokodzera dzine mombe 3 dzema-damages. Dare oripa mombe imwe chete yekunyepa. Asiwo zvakare iwewe kana uri kunyepa kuti nhumbu ngeyake, imimi wana baba wacho munotora nekuti maamuchandobhadharirwa zvinhu zvisiri zvaasina kudii kunge akakanganisa. Munozenge maakuripira muri iyi.
nekuti toda vanhu vanotaura chokwadi mudare, so that kana riri ropa ravo wachengete ropa ravo wachizviziva kuti iropa redu. Saka tiri kudhisimisa nyaya iyi pari zvinezvi. Mwana azvarwa mouya kudare, toenda tokupai tsamba mundoitwa ma-DNA test anopuruvha kuti mwana chokwadi ndewake. ndokubvunza kuti panguva yacho yari kutaurwa imi iye wacho ananga ndinochengetwa nene here kana kuti munochengeta mwana wenyu? kuchengeta mwana wenyu. Saka iye kurara kwaakaita naye achitesta kuti anobara here kana kuti anodini vanzandi hatizozivi, hatina basa. Iye aibvumirei kurara nemukomana asati aenda kuti andorora? ane dhori chinhu chacho ndiani? Aibvumirei. Saka amatambudziko anokuendesa kwavabereka, nekuti tine vanhu vanouya wachiklema kuti nhumbu ndeye murume uyu. At the end of the day anenge asiri murume iye. Saka dare takaona kuti nhau idzi dzewana, batai wana wenyu wasikana wadzidzisei, kuti nekuti mitemo iri kuchinja, kuti haikona kungondorara nemurume iwe usati waroorwa, nekuti ukandodaro unopa dambudziko kuvabereki. Saka sekutaura kwandaita taakudhisimisa dare, harina kupera. Oenda ondozvara, azvara anobvisa mari yema-DNA test. Mariyo mwana akabuda asiri wake zvakare, anomudzorera mari iyo yema-DNA test. Imimi momuripira mombe 3 dzamamuri kuda kudii kuripirwa nawo, muwaripira kuti takange tichida kunyangadza zita renyu. Nhari urozvinzwa here Panashe? Saka dare raakudzoka kukubvunza kuti taakupinda muchikamu ichi titaure zveshuwa kuti uyu ndiye here murume akakuitisani? Handiti. Saka yakadaro imimi ngaijeke kuti muri right. Pamusoro asi munoziva here kuti kukura kwedu kwatinoita isusu chetakasiyana-siyana. So mutakurira munhu here ikorobonga watonga 2002 Victor watonga 2002 2003 samwe murunoira makoni 2001 anditi ndichisirwa wana tumagedi 6-7 samwe mafomu 1 koko andichisirwa wana andingana mai wangu kuchengeta wanawo futi kusvika palevhura 1 kuchengeta kuti muzukuru futi. Victor usinyatsonzwa zvisaura Changamire vari kuti nyaya haina kupera, haitongekitwa kana yakadai. Uye ari kutaura zvaari kutaura, inomirira mwana ndiyo n'anga huru. Mwana anda kuma-DNA test, mukatopiwa zvekuita kuti mwana kana ari wablessing anobvisa mombe zato havana pamombe nekudare achibvisa mombe kwamuri achibvisa mombe nezvese zvamuno kudai. Asi kana asiri wake imimo futi munobvisira futi zvipi izvozvo dzingangoita hadzona timomira ndeti paberi muno mudare tine nyaya dzakadari dzauya 70% yevakadzi vari kunyema. Atichema pamberi apa
achiti for example imwe zera rako aichema apa anga aitiswa nhumbu nasekuru hanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa mwana wehanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa nhumbu wagara mumusha wakati toita sei wakati ngaaende kuye vana mai vaizviziva vana baba vaisazviziva madheri etesi azouya ndopa akazotaura chokwadi no nhumbu ngeyasekuru saka hatidi kuti tipe bhedheni kune vanhu panenge paine makangange nekuti uyaruta kuti indakapedza kurara naye muna December nhumbu ndeye muna February handiti patoita mangange ipapo uyu achiti aiwa inini ndakamutaurira nhumbu kuti azondiramba angodzwa kuti ndine nhumbu saka hatina kubvisa bhedheni paari bhedheni iri paari ndiye achatibvisa mari yemadna test ndiye achabhadhara mari yebhazi ndiye achabhadhara chikafu chavanodii imimi mwana asunungukwa moya toita izvozvo pakaonekwa kuti ichokwadi ndiye mwana ndewake airamba kudaro tati vanobva vazobvisa nepenalty yedare hai muri kuzvinzwisisa mai ende pakaonekwa kuti nhumbu ndeyake anobva abvisa mombe 3 dzemadamages haarori nekuti tikamanikidza kuti enda unorora asi titoziva kuti mwoyo wemunhu uri papfuma yake wanza abvisa mombe 3 idzodzo muchatomuona kuti mukadzi wangu ndinomuda nekuti paenda mombe manje pitaurai haina saka unoti uri ari bhadhari nekuti akararaka neuyo mwana wenyu urere ndimubatsire zvinhu zviviri hamuna kumhan'ara kuti maona mwana wenyu akarara neuyu dai iriyo mindu dai iriyo yamakamhan'ara mangwangatanga vari kutonga yeseduction nyaya yamakamhan'ara ndeye munhu akamitisa mwana wenyu kuti agare naye semudzimai wake madamajisana saka iyoyo manje munhu kana atone nhumbu zvauda kutonwa ndeyake here muripo wacho wakatosiyana weseduction inenge ngori mombe imwe chete wenhingirikini uyo dzamombe dzinotorwa namambo saka muri nyaya dzakasiyana dzauri kupinza nyaya iripo ndeyekuti padaura kuti nhumbu iyoyo ndeyake here kana nhumbu iyo zipo zvaakuna mambo kuti vanozoti aiwa zvasi wakatemerwa warara nemwana wemunhu zvawakataura mudare kuti muna December saka unofanira kubvisa chinyi nhumbu imwe chete handini manzwisisa kana mwana azonoka kunzi haasi vano vava imimiwo muchimubvisirawo zviri kutaurwa inenge yakunzi deformation ende isusu toitira izvozvezvo wazhinji tadaro kuti wanochindobvunzisa mwana wavo wonzwa kuti wairara nevarume wangani wabvunzisisa wakawana chokwadi hawazodzoki nemwana muzukuru wavo uya kuti aende kuye nekuti wanenge wanyepera munhu saka tinoda kuti vanhu mazuva anaya nekuti kare kwaizonzi right enda undokumura bhurugwa undokumura bhurugwa ouya otorwa zvonzi hano wakadzi wekare wakanga waine tsika waine chokwadi asi wakadzi vana vemazuva anaya watiri kubereka anondokukumurira bhurugwa akava akarowa pasina chii asi akurara nemurume kana urowa tese muno mune bhurugwa saka mazuva anaya hatichaiti izvozvo taakuita tsika dzaapowo mazuva anaya saka toenda mouya after mwana azvarwa tokupai mwedzi 1 wekuti asimbe akwanise kuzofamba nemabhazi mouya tomudaidza blessing tamudaidza iwewo kana ukaona kuti zviri kurema zviri nani kuti utaure chokwadi kuti zveshuwa mwana ndowako mwana ndowako here blessing
hazvisi pashuwa apa ununzi saka totora nzira iyo nguva inofamba 5 months hadzisiri kure todzoka toita dare ngatisimukeited